Part 2 inofanirwa kuita less than 30 minutes. Hatisida zvokugarisa panapa. Saka nhasi tiri kutaura nezvenyaya live yanezoreka zoita 3 hours, 4 hours, 5 hours. Tifanirwa kuita 2 hours. Saka takakava zvinhu zvazvingori random. Sanombozama kuti ndifunga kuti chitandamuziso right. Nhasi muchitandamuziso tiri kuti uri kuona musha wavanhu uri kuputsika right now uyu. Wauri kuseka uyu musha uri kuseka. The only difference ndeyekuti munhu wauri kuseka uyu ari older than you ne 5 years. Saka zvari older than you ne 5 years. Ari mukategori yandakamboreva kuti between 36 and 50 vanhukadzi vanochinja. Saka iwo uchiri below 36 unochiti avo. I remember when I was 40. No, how old was I? No, 34, 35. Pandaiona vanhu vachirambana ndetofila disgusted kuti vanhu vari kurambana. Vanhu vari kurambana. Kuvanhu vakaita sei? Unosingazive kuti uri kuswima musame boat. So mirai ndimbotsvaka pana zvandiri kutsvaka papepa. Timboona pane macomments arapo. Takagumira pakuti kudini nezuro. Ngasinaona live yanezuro yakareba live yoyo zvisingaiti. So Rumbotsvaka Anchazivi ndakazvinyora painotsvaka vhesi yacho. So guys, pane zuro takaguma chiti kudini. Asi ndiri kumwa izvi ndo zvichandifutisa. Nezuro takataura matopics anosvika 6 or 7. Zvikapedzisira zvapindigwa nevekuAmerica. VekuAmerica nhasi havasati vauya vachiri mumalecture. Vandamheno kwavari. Vangozopinda vekuAmerica munovaziva vanachiedza vakangogara vapinda panapa. Mvura yandiri kumwa iyi dhiringi yandomwa iya musati mamboiona idhiringi inenge Vim. Moziva Vim yokuZimbabwe. Tiri kumwa Vim. Ndazodhila kunze kwa nhasi ndapasa ndarega kuita live guys. Kunze kwa kuchinakidza kwandandirwa. Mivi. Zvikaramba zvinakidza so handichaita zvamalive. Mr. Murenga Moroi. Mr. Murenga. Kunze kwa kuchinakidza. Ndandongoda kudogara pafoni. Ai pafoni papa chitopapa kutonaka. Zvokuti dezvi ndisina kutozoita live. Chingona kitsangu. Saka ndiri kumwa drinki yakaita seGV. Drinki yakaita seGV. Timbonzwa. Hanzi Masora say how far fan page edu and please don't delete my live todzoka chona. Hamusi page. Ndauti join my page. Kune page inonzi Hand Leon's live hot topics. Rine a couple of thousand followers. Each live yandoita panapa. Inoenda kupage. Kupage hakudelete. Uye kana uchinifollow kuYouTube. Dzese dzinopesera dzako kuYouTube. KuYouTube hakudelete. Hanzi muri kuchema neAmerica muchaona Dublin yapindira. Ko Dublin kuri sei? Tiamboona. Inonzi GV drinking. Masa GV yekuisa pamaronda yaita. So nhasi tiri kuti isusu guys, mira ndikudze. Ndasinda zvinyora kopi. Zvinhu zvacho zvinorema izvi. Ndazvinyora somewhere. Ndazofarisa kana ndingona igwana kuita nyaya ndikakanga makuplana zvinhu zvangu but
hopefully panda zvinyora ndichazviwana. So vanhu vashe nezuro takaguma chiti kudiko pana nyorera kana tongoita zvongowira. Right, ndiri kuzvishayiwa. Hold on. Be patient. So pachitanda mudzidzisi ndataura ndikati nini? Guys, right. Chitanda mudzidzisi kana uine mudzimai, guys. Muchitanda mudzidzisi kana uine mudzimai kana uine girlfriend yauri kudanana nayo right now. Yes, zviri kufaya but gara wakagadzirira because paino 10 at 36 zvichikwira kunosvika ku50 pane zvakawanda zvichachinja. Ndo zvatutaura pachitanda mudzidzisi part 2. Chitanda mudzidzisi part 2 ndizvo, it's not if, it's when. Mukadzi iyeona yari kugwada machiterere hazvina kuti diaspora kana kuti pane zvinoitika mumuviri wake zvokuti kana akuma 30 pano isora panotena 38 39 40 zvava zvake. She now begins to think about iye pachake mbune kwete vana, iye what pleases her. Saka kana une mudzimai wako right now uchiwatcha live inoi gadzirira zvisakurova by surprise. Kana usinga communicate naye right now uchitotanga communicate naye because ndo pavanonida communication chaiyo otherwise ndambotaura pamalive apora kuti unenge ugere nomunhu akakuramba kudhara. Never make a mistake yokuti mukadzi wangu akandiramba last month. Vakadzi ndo vangatodero. Mukadzi inzwai varume mukaseparate nomukadzi nhasi usati makaramba narini usati tanga watombobvunzai naiwe takaramba narini. Mukadzi musi anokuburitsa mumbaho so musi akuramba maiwe mukadzi akatokuramba kudhara. Mukadzi haana kukuramba nhasi. Usaita mistake iyoyo yokutora date rawasungiswa nepolisi wofunga ndo zuva rawarambana nomukadzi. No, it's not like that. Date rawasungiswa nepolisi hazvo musi warambana nomukadzi. Vabvunzei vakadzi vakudze. Mukadzi anokuramba 5 years before akusungisa nepolisi. Akagara zvake. Akagara ake. Akakuramba ari mumba. Sadza anogona kunge achikupa. Kana asingaroi. Kana achiroya anenge achingotora toothbrush yako sometimes achikweshesa ake machemba at times. Kana ada ake zvokukwira. I'm joking. No, but listen. Kana muine tumwe tunharo twamuri kuita namadhamu right now. Mirai ndikudzei one secret isingazikani. Ukaona mukadzi achiri kukupopotera wanga uripi handizvi uri kudiwa fara. Ukaona achiri kuvhunza kuti wanga uripi achipopota inguva iyo uri kuya kumba maiwe fara. Ukamubona asingachakubvunzi so iwe uchiti ukabuda so hachabvunzi modzoka nguva warahwewe bibi. Ukaona unofarira ndikupei mari yedoro iwe unopiwa mari iwewe nechikomba iwe moda mari yedoro anotextira chikomba nditransfer ndipingirewo ping me 20 quid ndipe benzi iri rinde kubhawa mani tisare chifara mudiwa.
iwe ukaona mukadzi asingachakubvunze ukatongoona asingachakuitire jealous mukadzi, I'm glad we wish mujingati is very true. Haunyepi papo munogara mukadzi wangu ndakamuramba 2012 ndakazosiyana naye 2017. This is what I like about my life. Vanhu vepano vari honest. Paunenge ukarelax. Inini ndakarambwa, ndakaita lucky manje. I think ndakabetserwa nokustate. Ndakarangwa like 2 months. 2 months achipedza ndirama nchiva ndadomubata within third month achona tichitobuda mumba. Saka iyewo zvakamurova by surprise. Because pakandiramba ndakazvinotisa kuti andiramba. Ndangoti it was a silly move. Ndangoti pa 50th anniversary ndakatarisa face song. Iye anoza ndakamutarisa. Pa 50th face yake yakandiratidza kuti arambana. Face yake yakadondodza kuti atisvike 50th. 50th ndangotsvaka zvangu zvairi kure but face yake akataka kudzungudza anazvona ndakamutarisa. Because angajara ndositarisa ndati pa 50th anniversary ndakadai so. Iye anoza ndakamutarisa. Nobva adini ndezve psychology. Atakarovana nepsychology. Ndopakaita hint yekundiratidza kuti atarambana. Ndakazosara ndobata zvangu foni chichi ndanda kutoziva zviri kuuya. Ende ndaenda kuzoziva trick yaida kushandisa zvekuti mukadzi mera ndikudza akaona kuti wauda kubuda mumba anokuitira zvinhu zvaanoziva kuti iwe haufoka zvitolerate kuti umumamise. Ende ukamudira mbamaka ndopaunenge uchiziva kuti yes wazogone ende unosara uri mujere unoruina life yako. Saka inini papo ndo pakandiseva because ndakabva ndaziva kwataenda. Unoziva kuti kana uchiwacha malive anayo, let me tell you, ukaona mukadzi wako atanga tunaro newe twanga tusisipo. Izvi zvinotangwa neage. So anotanga tunaro at 36, 37, 38. Tunaro twacho chokuti ndinzwisewo baby. Tunotanga turi tunaro chokuti ndinzwisewo. Itawo zvandofarira. No, ndavawo neopinion. Ndine opinion. Handisi juru risina ropa. Neniwo ndinorwadziwa bamwana. Ndabvawo kubasa bamwana. Dai muchimbosana kungoburitsawo zvinhu, mumboburitsawo kana kuisa mufiriji. Nyama woburitsei. Iwe ndipo panochitamba Xbox, wakamisa madzorobha ngochiti chitamba Xbox wakadai so. Ndiwe wangononoka kudzoka. Vana vari kufa nezhara. Wofunga ndodlei. Aswasera pamba. Wanga uri off. Wonzwa madam achitaura vari kuti zvimwe zvacho potai muchiitawo baba mwana tinoshanda tese. Iwe funga kuti mukadzi hawakundidherera. Ndakakunzwa Britain unoziva. Unoziva ndakakwidza ndegewe. Do you know that? Ndakagadzira mapepa uno. Tarisa chigumwe chako zvachiitika. Ndakagadzira mapepa unondiziva. Usada kundijairira. Iye obva anyarara. Iwe funga kuti ndachiliwa. Ndopa makazungaira namusoro pangu iwe obva mutengeta uzi ndakamunongedza odoenda kubva chimwari ndakamunongedza nechino ichi ndikamuti iwe udzikame akanyarara kuti haachatauri wapiwa red card paanonyarara ipo papa ari kuti okay ende vakadzi vane nhamba dziri umu. Listen, let me tell you guys, vakadzi even vasinganyengwi muroad, mukadzi wako iye anokunyengwa. Hakuna mukadzi asinganyengwi. Ini ndiri murelationship manje ndafunga kuti wanganyengwi ndo zvaida undibelieve. Mukadzi anonyengwa shamwari. Anonyengwa nevamwe vanotoda. Unozi zvimwe zvinhu anongozonyara so but ndiri mukadzi wemunhu man. But vomuti ndipo namba so kune vanoitawo crash zvamunoita. Handi munoona magaro. Ivo vanoonawo zvavanoona. Let me tell you zvinoitika papsychology ye life. Hakuna chiri pamukadzi chisiri pamurume. Hakuna chiri pamurume chisiri pa. Takangosiyana nezvinhu zvidiki. Zvimwe zvese tiri vanhu takatongofanana. Ivo anoona magaro akazvimba sonzo mwoyo wako chitipa. Ivo akaona trouser remurume rakazvimba unofunga kuti havanzi kuti this is what they want us to believe. Vakadzi vanoda ti believe kuti zvinongaitika kuvarume chete ende vanofara manje kuti vazviziva. Iwe mukadzi womunhu anototenwawo on zvaunongotenwawo on nemagaro amai pepa next door. Mukadzi akangoonawo baba pepa next door vakazvimbisa shamwari anotenwa on. Haakuvudzi chete anotonzwawo kuti but vane control iri nani than isusu varume. Isusu varume kangotenwa nodo na bhubu ezvo bhuruku razvimba zvino mukadzi anogona kunyorova zvake zvooma. Akatarisa mudenga so chingwa tari akadai so muchachati hallelujah
uchingadaro haleluya zvari kuti I bind you Satan, I bind you Satan. Satan, uda munzeve dzangu, uda ndichive pastor of Satan, go. Iwe chiti mukadzi wangu ari mweya. Anozati varume munopfeka zvinhu zvezvaka mazitira zanobata suti waipfeka pakazvimba pemberi unoda vazvione. Let me tell you, unomati wewe kana mukadzi wako ione kadoro kuti mukadzi wako aziti kunze kune vane hombe. Kana wani zihombe waziti mukadzi wani anoda vodiki. Auzi hanzi percentage yechihure marriage, women 15%, men 85%. My way, you are wrong mukudzei murenga. That statistics ndio inofungwa nevarume vakawanda. Percentage yechihure marriage what women 15, men 85. Women 90% chihure. Varume 10%. Asi kubahwa manje. Kubahwa chihure men 85%. Women 15%. Ndapedza newe. That percentage yawaisayo inoshanda pakubahwa. Kubahwa chihure varume 15%. Vakadzi vanobahwa 15%. Varume kubahwa 85%. But chihure chacho statistics dzechihure, you will be shocked. You will be shocked. I don't want to give you bad news. Vakadzi vanohura shamari and vanohura zviri smart. Mukadzi kana asingachatokubvunze kuti waswerepi. Ukaona mukadzi akunyanya kunzwisisa zvinhu zvaimbokunetsera, ndakuchikupa the biggest information amafunga kunzwisisa. Kana pane zvinhu zvaimbokunetsera mukadzi. Handidi munhu anoenda usiku iri, handidi munhu. Ukaona akunzwisisa. Ndikudzai guys. Ukaona mukadzi aimbokunetsa. Vasikana vamurongotaura naye, foni yenyu inogara ine password. Iyo foni yenyu inogara. Ukaona akunzwisisa kuti foni yako inogara ine password, you are in danger. Mukadzi akatanga kunzwisisa kuti foni yadhedhi inogara ine password, iwe usafunga kuti uri musoro bhangu wakangwara. No, wadova padanger. Ichotsvaka imwe foni yechihure inogara kubasa. Woti baby, yatishandise mafoni edu ogadzikapa. Wotobvisa password dzako dzese. Ukaona mukadzi oita yake password. Dzimwe mhosva ndogara taura, dzimwe mhosva dzamuri kupa masmall house enyu muchidzaka vakupai chirwere. Hachina mboya nesmall house. Iti sorry kuma small house enyu. Chirwere chiri kuya mumba maurimo. Ende kana mukadzi akabuda nyoro. Avatakuri makondo maiwe. Mukadzi akatsamwa atakure condom. Soro bangu, don't upset your woman. Don't even make that mistake. You can upset a woman. Vunza varume vanohura nevakadzi vevanhu. Vunza. Handi unohura nevakadzi vevamwe. Uchifungwa rakangwara. Maiwe, wakoka. Ukaona video, dekwa wakinzi kunolika video mukadzi wako akavhura makumbo, iwe unozvisungirira iwe. Handichichinja topic mukazozvisungirira izvo zvisati atosvika kure. Leon, how many times did I call you ndi Joyce Arudeno? Fidzo. Ukaona tanyara. Iwe, mukadzi akakunyara. Maybe. Zvakafanana nedraft guys. Ukaona munhu achikuti idlapa. Oti ga, idlapa. Iwe, arikuti idlapa kapo. Kuti zvichaitika kumberi uko. Kana papera panoda kudliwa manje akuchikubuda bhobha akuudzi idlapa no. Anosiya zvakadero. Ungoona chitora chake chivharo 1 kacha chivharo zvangu zvopera kacha nechivharo 1 unogona kudliwa draft yese nechivharo 1. Mukadzi anoronga draft so idlapo kuti idlapo kuku correct vamwana handina hangu handizvifariri. Musati hatizvivone zvamunenge muchiita izvi. Ukaona mukadzi ati usati hatizvivone kurumidza kuita corrections, apologize maimwana handei kucounseling. Ndo panopangoitwa counseling ipapo. Kwete kuzoita counseling marovana. Papa munokuisa drip pachituna. Mukadzi kana atogara atozosvika kustage andiri kutaura iyo kai. Counseling yenyu. That's why vachidoramba. Indakasona, let's go for counseling baby. Let's go for counseling. Tine vana. No, it was too late. Mukadzi anodaitwa counseling. Pokutanga kwekwe panenge chiti. Andisudani mudzoke usiku. Enda counseling ipapo. Achine 36 years. Zvokuda kutoka kuma 39 my way.
advice ndikupa inoyi vamwe motondivenga so but advice ndokudzai haiteerereki because inogwadza but ine chokwadi. Counseling haitiwe musi wedivorce. You can't cancel mukadzi musi wedivorce kuisa dripi pachituna. Counseling yekumukadzi inoitiwa muchangotanga kunetsana pepe paunenge uchingoti maoko akaisa mumwe so. Do you know how much I'm earning here? Vamwe vacho, do you know how much I'm earning? Uri kuena 1400 anditi. Do you know how much I'm earning? Boyfriend yake mukadzi yeyu munhu ari kumunyenga haisati adiwa. Munhu ari kuinyenga kamushiradza payslip ye 6000. You're, do you know how much I'm earning? 1.9. Do you know how much I'm earning? Ndiri kuchengeta pana vari. Iye ari kunyengwa nomunhu ane 6000 pay per week. Footballer. Wokuti anenge achitoona kuti mana ndikatosiyana nebenzi rika ndikakwirwa hangu even mahara ndopiwa 2000. This is where the problem is, because we want to know that dadira munhu nenjiva uchidadira munhu auraya ng'ombe nenjiva. Ndine nyama inonoza ndine njiva ndaronerekeni uri kudadira butcherman iwe ane ngarukuni mubhucha ari kutotengesa mangarukuni nemakumbo eng'ombe. This is what happens. Ndinokunyima iyoyi unozwa mwari wacho ndinokunyima ini unorara wega. Iwe kune munhu ari kumuofa ane zidanda ari kumuofa hombe kudarika unei akakutongoramba achita married ishu yoda munyima kadora kakwaka. Handidi ndikupurai neBP varume vati BP muchafa nayo. Ende vakadzikana varamba nesu vari soft vanofanana nemwika. Vanotokutarisa soti ndikavaudza baba vangazozviuraya, let me just shut up. Ndakakuhurira nanenge ndikakuhurira nanenge unoziva uri aubetseri wewe auna kudhonza ndakakwira nhingi shamwari yako nhingi ndakaikwira neshamwari yako nhingi ndakaikwira neshamwari yako nhingi. Womona achikutarisa somukadzi so obva asheka musoro ndachigwadzisa miwi. Anokuudza munhu wani wakaura waunofamba nayewo waunoziva nezidanda. Aunozati varume muri very stupid. Kune umwe ushamwari yako ye Jose waunofamba nayo wakati usvika kumba wakadhakwa amana zinhingiri neshamwari yangu ndaona patati kubhawa zinhingiri neshamwari yangu. Wakazitaura 25 years ago. Iwe funga mukadzi akakanga mwana vanhu vanomwado mamwe handokadhakwa uri kuumana mamwe nasi kubhawa shamwari yangu yakasenga ndati mukadzi wakakashanga akashinga eko mai mwana wanga uchivaudza mai mwana vachidoiziva kundaiwo eko murume akasenga ya but adzimire dzedzi hombe dzedzi adzimire bozvinochunga kuti uri kumuuraya rume izvo yakamira ikamubvuna munhu iyeye yauri dzadzimire dzodzoti yakamira shamwari yako. Listen, vanhurume havana loyalty, vanhukadziwa havana loyalty, but vanhurume vari wese bhururu wako waunoita wadhakwa uchiti mukadzi wangu inini guys asati ambokana mbonaya mvura. 90% chance izvezvi right now kuti shamwari yako imwe iri papa yakadombobata mazamu emukadzi wako paanovepo pa this system yatinotaura rume kuti uyatizomwira kumba kwangu. Ask the wife first. Shamwari dzangu dzouya here ndine baba pano shamwari yangu iwe panogowa bhora gowa bhora yeye mukadzi wakashinda achinodai achina unotora kuisa patebhuru garuri mukadzi wako riri kuonekwa so shamwari yako iti iwe funga kuti timu ari kufunga kuti manhu yako isewo one shamwari yako ichifemeri manhu ari kuchiva mukadzi wako magaro. Rega mukadzi aenda. Listen, if you are a man kana mukadzi wakane 36 years chimupa chitanda zvese zvemumba chero makateni ngachuza anoda iye. Ndoda maketeni ayo akaita white anobudikira nekunze. Iye aroziva pana munhu anomuchiva pa next door anopota achimutarisa usiku kana anoonekwa. Handidari transparent pamamwana ndoda view ndoda ane good view. Teerera mukadzi wako aizve naro ipai vakadzi zvitanda nokuti vagara vanazvo.
vakadzi murunyima zvitanda vanazvo zvitanda izvo vanazvo momwe. Do you know first ndakamaka iyo ndiani kwaita zvimalive zvako iwe zvimalive zvaLeon izvo? No, mukadzi anokudedza kuti uyateerere Leon kuti maybe ungapepuka ndisati ndakuhurira. Mukadzi ari kuti buya tione live yaLeon, iwe uri busy kuvenga Leon. Mukadzi ari kuda kupa last chance kuti at least Leon anohumana akachitaura zvinhu chaizvo. Ukaona vakadzi avaise malive nemalive, ini pamalive pangu apaiswe malive nemalikes. Iwe imbozvibvunza kuti kosei vanhu vasingamupikisi mufacebook. Asanombona vakadzi avasanombona okay, imbonocheka mamwe malive evamwe vanhu, right? I'm not bragging, but imbonocheka malive evamwe vanhu uchiverenga macomments live inoti Leon kuti handisambona mukadzi achimbotuka Leon kana zvinhu zvanotaura Leon about women ka zviri so bad about women, but why handisambona mukadzi achimbotuka Leon? Do you know why asinganituki? Kutaura chokwadi izvi havasi kutonituka rofara, vanodokutega vamwe vanotodana shamwari dzakuti naimi imboshayiwo video behind my husband's back, I want to save my marriage. Kusave my marriage, we are happily married. Asati ambonetsana, amusana manetsana but akatokuramba. Musiyo uya wakamunyebera achiti kubasa tazoita overtime. Listen, mukadzi asingahuri. Let me tell you guys. Mukadzi asingahuri anokunda CIO, FBI, CIA, what Scotland Yard kuinvestigate. Listen, kana une mukadzi asingahuri akutozviziva tonohura. Aite 4 months asina kubata unohura. Mukadzi asingahuri, rega ndikudze chokwadi, mukadzi asingahuri akutozviziva tonohura. Ausamwatoka penga kana. Mukadzi asingahuri anoinvestigate kudarika Donald Trump nemaRussian ake neizvi. Mukadzi asingahuri anokubata. Ukaona mukadzi wako asingachatokubatika ari kuhuravo. Listen, mukadzi wako haasi kukubata because akutohura. Mukadzi asingahura hamboiti 2. Ukaona ukahurira mukadzi wako 2 months chete asati akubata ari kuhura, uchanza fidza watanga kuhuma izve chinobata asakubata kuhura anenge atova busy kukavha chake chihure. Ndakangwara ina sanambobakwa ukaona muchitaura kumabhawa okay ina ndimwedoroka but kumabhawa ndaenda ndaikunzwa mitauro zvakumabhawa okay ndokutarisai ndokuza zirume riyera rigona kupfeka rinopfeka makala iwawo ndo avanotodayo. Unomwana akambundira Leon kuda kuti pana uyu kudai aiwa mwana wandikwadzisa type yawaenda nayo type yawaenda nayo kwari kuna Leon varodo. Unoza sometimes vakadzi vanogona kungosipakwa nemasasa angu kutaura chokwadi kutongondidira izvo kuti he speaks the truth, that guy is so ndikangoti kasimira kangu kudai that guy is so cute and this cute vangofarira zvandinotaura because women like to hear good stuff nema through avadi nema ndazvo zviri on as a sign when ndiri kutaura chokwadi like this vanozoti but munhu ari kutaura chokwadi, he must be very faithful, this guy must be very honest. Watodiwa Leon ipa mndatodiwa you because I hate that guy arigona kupfeka rongogara matracksuit rinogara nekepesi mukepesi momonwana ari mwezuva akavhura makumbo kudai achivhura Leon eitakani Leon acho I'm remarried kushamwari no ana basa ndakamuramba kudara iwe unozvisungirira iwe aitimboverenga macomment because ngazo hanzi kuona tanyarara takukurongera handikura vakadzana uri chifino zveshuwa tips ndiano inzo ende we ticharongera mumwoyo ipapo wataura nyoro vita handikuona kuti hapana kana mumwe mukadzi arondikakavaza saka unofunga tiri kuholiday izvi zvinchita live yangu funga tiri kuholiday hanzisikirire kuteya mudhiti masanga I missed you masanganise masanaganise this guy it's my good friend man. He follows my life. Musadi mambo zvagwa meso mchitanga ma live yanga masangangise waziya Leon for men's president. Gaitite ma men's president. Avandifarire vanhu. It's true that. Pandogona to abetsera. Hanzi motiro vesa imi. No, murume anokurova kapu. Especially on listen. Pendikudze chokwadi. Mukadzi wangu afarira mapicture. Iwe, mukadzi wakano mafarira mapicture. Mira iti afe uone. Ukaradzwa manudhe mukadzi wako iwo. Na iwe, wakamatora rini? Daily.
sometimes ndoseka so ndichiona malive evanhu vachitaura kuti hanzi munhu aroda edhewo here evanhu vachitaura kuti naiwe wakazviita milioni naye mukadzi wangu saka wakadorara naye shuwa kunzisa tsitsi kwacho saka wakadorara naye shuwa mukadzi wepe aiwa womuti mbama to be honest kamwe chete mukadzi akati ndakarara naye kamwe chete akararwa naye 2 years don't makadzi avaiti metsi pazvinhu zvebonde avaiti metsi, they don't count kwavari it doesn't work like that. Imimi ndimunokaunda nomofunga kupinda ndoka murume anogona kutokudza akati jo rungani ndakaverenga zvikaita 6710 no vakadzi avaverenge izvozvo vakadzi avaverenga kuti jo zvatoita varume. Vakadzi kana vachipinda vanopinda nemwoyo wose. Vakadzi kana vachipinda musuweji havati ndikanopfeke majombo pinda makumbo mukadzi anopinda nemusoro so une Brazilian wacho ndokwana kudaiva in like this mumasuweji ani munopfeka kondomu. Mukadzi kana wakugwa anorikangamwa zvokubuda anozofunga edza ewe wakatestwa awandiuraisa murume wangu maiwe mwari wedu ndopanotanga kunamata chete ipapo. Uchimona chinda kupresident wachipik Lord forgive me for Lord Jesus in the name of Jesus Jesus. My wife is a prayer arona matadine zvaita negative mari baba muzita Jesus paya pananga chimbomira tisamboita bonde I need a break. Aroda mbono test yo mara zata yono rova nyoro uri kutora chigwe aroda kutest tabona bakwana cho and very honest na akabakwana chigwere zvisho akaona kuti innocent anokuudza bamwana ndiri positive mbono testiwa zvine mune musoro bhangu nenharo ndoida unenge wako ndiurirewe vhura makomo ndipinza ari kutofila guilty arohwa nyoro naJonzo hozi Jonzo zvanenge aita ka Jonzo unoda mwana maiguru wako. Listen, ngandudze kuti vakadzi zvavanoita ka hamuvazivi vakadzi ndemutotambana naTiara bona Tiara ngoto Tiara anogona kukupa advice because Tiara ane half knowledge yevakadzi haangandikundi Tiara ndokukunda zvevakadzi but Tiara boss Tiara iba ndo vanhu vakutotamba navanokuudza information kuti listen iwe wakambona kuti vakadzi vanoenda mudisco imomuya vanomboenda so unonyenga mukadzi zomubva wombodisappear vanenge vari kutoilet dzevakadzi kumwe kune zvimabhenji so kutoilet dzevakadzi kune zvimabhenji munonyewa club yose imomuya Korea rakaita sei ndambotamba naro riya harakasenga pamunonditamba makadhakwa let's dance chisongo chacho fully get it uchidai uri mashure vanenge vachikumezha kungo vane vane measuring cylinder dzavanadzo dzakagadzikwa kungomuguma kudai andopedza newe 12 iwofunga ti size shangu no varora turi size tune 12 centimeters isvike kwaferula cylinder obvu varume mofunga pamwe muchidhensa nevakadzi papa ndimwe imoga munengomisa havasi kupima hausarombona varungu paunodhensa vanouya chikuzezera isitaizeredzwa chitoramba can I come with you today? We'll come to me where madhensa nevakawati kopoichocho sometimes woti dhensa neakadai tarisa vesi yavo bhozi munomwadora hamuzvonga pamune chidhensa chikugrupa akadai kana kumashure unomona chishama muromo kuti kushama kuti esaiza kadiki kanyanya kana kuti ndopanoona achicheuka murungu atanga atobva cheuka kuti atanga atokisa havanyengi but nevainyu vakadzi vanozviita tamboenda club girls night kugirls night kune mamwe marume anenge ariko kuti let me tell you my statistics ichakutyisa. Do you know vakadzi venyu at some point ngakuti 90%, I don't want to be funny but 90% vakatombokisa umwe mukadzi just for the same ones what zvinoita sei. And I don't want to, and this love what say, but at some point vakadzi vakadombohagana nomwe mukadzi intimacy zvine intimacy. Yes, mukadzi wako yari married akatombohagana nomwe mukadzi akafila something even ari umwe mukadzi fidza kutaura nonsense
vakasakura kuti mukadzi wange lesbian havasi malesbian but vakatombobata umwe mukadzi kudai akafila something ende vanotomwa doro vazhinji vacho vakatombokisa umwe mukadzi vakatonakidzwa kudarika kisi yako yemaziro mako uri kunzi gera ndebvu dziri kundibaya idzi donjelmiwatiti bamwana ndebvu dzene dziri kundibaya tibvisa idzi handitsvari idzi dzepamuromo idzi dzako ndikanga no if like me nandebvu dzangu asi uri kundigera cho iwe indebvu dzako hakudogera asi uri kundigerawo kuti John Geligede iwe ndimwe GV yangu mukadzi ari between the age of 36 kusvika kuma50 zvikwira achinja kana iri shiri tinoti yatora rekeni yava nerekeni kana shiri yane rekeni ka chiita negotiation nayo listen shiri I want to tell you something tell me shiri nekakada tell me if you put that reckon down we can talk are you sure yakatotatamura zvokuti are you sure ndozvakaita mukadzi ari between the age of 36 kana fitso nopeka zvinoenda kuti mukadzi wacho ndakadana naye kubva ne17 17 years uchimubotira 18 years uchimubatira 20 24 years uchimubatira 30 uchimubatira 31 32 akazvifunza kuti why am I here vanoza holiday yamakaenda ise here yakamboti let me have a me time akarara pasi pine tree yakadai so akatarisa mudenga so anga asinganamata aifunga do I really want to finish do I really that's what vanhu varungu vazhinji havazvinzwisisi vanhu varungu vese vakadivhosa cheka vakadivhosa vakarambana after a holiday is a time to reflect you are lucky iwe kuti hausi kuenda kumaholiday iwe hausi kuenda nomukadzi wako kumaholiday iwe yangu marriage yakapera ndiri kuholiday so ndichiiona kuti iyo marriage ikupera iyo but I was stubborn neniwo futi ndandadu ndisisade I will be honest with you zvakasingachandinakidze so I didn't care if I wanted I would have saved my marriage but for what because kana pa love isisi paipo ntwana because ndakatoiona kuholiday ukaona kuti muchitorana mapicture songo baba titorewo mapicture shamari let me give you a hint ukaona mukadzi wangu titorei mapicture ndimi munogona kutora dedi titorei mapicture nevana baby ukaona paFacebook rega ndichinyarara ndikazorovesa mafans angu unorogwa nevakadzi nevarume avo zvikanyarara aitichinja nyaya zvedu timbotaura zvengoro nemabhiza ndingarovesa mafans